Kunjalo kulotshiwe. Zvakadaro zvakanyorwa. Vase bechumayela. Kana vakuparidza. Nabefakaza. Kana vachipupura. Nabesima bekhuluma. Kana vakamira vachitaura. Abazikhulumelo kwabo. Abazitauriri zvavo. Kodwa lokho abakufuqwa ngumoya woyincwe. As you tarry and pray, kana ukarinda uchinamata, as you look up to be filled with the Holy Spirit, kana wakatarisira kuti uzadzwe nesimba romweya mutsvene, yes, as you lift up your heart that God would endure you with power from on high. This is the promise of the Father to a consecrated heart, to a consecrated life. God will pour out His Spirit. Amadoda laphezweni kunevarume panopandika vanoberekwa kutsva vangweliswe vacheneswe vembeswe sibili namandla kamoyo yini vawombe kwechanyizo nesimba romweya banikwa izilimi zvokuphimisela njengokuphimisela kukamoya wenu. Now I mean it, niwe nasi maskati naleti nhliziyo enjalo ukaudza moyo wakadai yes moyo wenu. Shemini nasi maskati ngabalanga lakho ringa bazuva rako lawe newe uthwaliswe ngamandla kamoyo.